uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu. Right, now yedu isusu mfunga makauya pano ndikakuudza vakomani ngati inini handina chandinogona kuita kana baba asina kuuya. Handina mashoko andikataura akawanda, handina zvizhinji zvandikataura ndikati endai munotora baba, vakati vanobvuma, ndikati ano ndagadzira mushonga enda munovaudza kuti wauye kuno zvechokwadi baba havana kunetsa. Wakabva wauyawo zveshuwa. Vauya baba tikabva tati isusu tisati taendera mberi baba hatina zvizhinji kuti zvekutsanangura futi. Toda kuti mupinde pagirazi. Mapinda pagirazi muona zviripo. Mapedza kuona izvozvo tozotaura. Ndizvo ka? Right, mapinda pagirazi ndofunga makaona zvakaoneka babawo avo vakabatawo mishonga yavo. Asi nhau iripo inhau yemukomawo ndo nhau yakanyanya kukura. Izvi zvofana kuti zvinoparadzwa. Mwanasikana wakadii zvako? Mwana uyu ndiwani? Mwana wangu. Baba wacho ari kupi? Baba wacho ndaindoti ndonaye pamadhoro kwenda ndiri kumusha. Ndiani baba wacho? Ndati ndi Moses. Moses upi? Matoro. Matoro. Right. Ku baba wako bamkuru wako pakuita sei? Baba vako. Baba wako. Baba akandibata kuzaya ndichakatotsonga muna 99. Saka Amira ndobvarara nawo. Warara nawo iwe baba wako. Andindizvo. Ndizvo. Warara nawo ndobva munyepera umwe munhu kuti ndiye mudzi womwana. Ini satozviziva ngoti ndasikatoziva kuti mundani mwendakabva mweirwadza imimba yakadasi mimba. Ndakazotobva ndatobva ndakarara nababa. Ndakandani tasiwo kuti ndakudawo kutsvanga makomana. Mira ndibotaura kana tisizo. Shona chinotinetsei manje. Muri mundamani ndakadzisira. Aiwa, sikashirikati mudumbu mairwadza ataurei. Taura tinzi. Ndati hai ndabve mundani mwechirwadza. Ini ndinotenda nguma kuna mai ngoti nandisuzive kuti chini ngoti muri muri baba. Ngadzimwe musi babangu ndokotaura chini ana mbuya. Vanikombe kuna babangu. Sandita kwendona mai. Ndozve ndakadzandete. Matoreshona yacho. Mwana abarona baba nditi. Ari kuti akazwa mudumu wake muchirwadza. Bari kuza kurwadza paita mudumu anga asikazoti anhu. Nditi. Akati mimi baba nokuti mandibata. Ndakumboenda kuna nambuya vangu. Ndimbononzwa kuti shwashwa ndo baba wangu here nokuti vandidi vararaneni vandita mukadzi. Zvakaitika kupi zvinani zvikuru? Pamutare. Muno muZimbabwe. Kuchikanga. Chii chakaitika kuti baba wasvika pakubata? Akatoribata ndakatorara usiku ngoti ana mai pai pasina mazuva acho. Vakakupindira mumba? Ndakatorara. Vaita sei? Vakatondibata otondibara usiku nditi ini ndakada kubuda kubanze kuti ndogogodera next door hai ona bvandibata munhu kuti basavhura asadaidzira vakati usashedzere. Ndobva waita wabatwa nababa? Ndopendakazomuka. Makaita kangani vakakubata kawani? Makazamba muchifamba nenguva here kana mangokubata kamwe chete? Akatondibata musuwo fumire wacho ndopendakazomuka ndonyore tsamba nderekuti ndiende naye una mukoma. Saka zara china ndopazoguma nangoma mukoma Luka akazosvika ndasefishe tsamba pashi peTV ndopazore tsamba oenda naye kuna mukoma kwaanga ari kuchinya usunzi.
Sanipe ndakazoti ngandizotore tsambana ndichizopedzisa kunyora ndizoenda nayo ndizoisiyayo kupangoma. Ndakazoona tsambana pasisina. Ndope ndakazova ndoti ini ndautenda kuri nama pasisetu pana mbuya. Tupoende koko. Ndopa akazonitsvakire mari ndobva ndaenda kwana mbuya. Wakaudza. Ndangotaurana nakomando ndobva ndakazoenda kumba ndaende kwana mbuya. Ndochozogara kona kwana mbuya ndope ndakazodana nekwamatoro. Ndobva wamunyepera kuti mwana uyu. Ya munda mwanga musati mwatoro ndasanda nenguva ndabva kwamutana. Ndope ndakazoenda kusha tomboti mwana uyu nhasi ndiani. Ndisikazi. Chibomera mzima tomboti mwana uyu nhasi ndiani wako. Mwana. Wakita sei? Anditi ndiye ndakabara. Good. Ko uyu na uyu ndiani ukama wakamira sei? Nditi ndana mkoma nini? Mkomo wani? Wangu. Hanzvadzi. Iye hanzvadzi yako? Ko uyu na uyu ukama wakamira sei yako? Indina pando penda. Uyu kama wakamira sei? Uyu ndati muzashe iwono unotisekuru aya. Ko pari zvino sofa? Pane izvizvi ndope ndakazozwa kuti kwai kuri kuzwi kwai mwana uyu asiwe kwamatoro mwana kwamugabe. Ndichiti iya sezve chidaroko. Kuri kunzi nani? Kuri kunzi nani? Ndakafonerwa ngemwana. Otati mai kwetiri kuhamba kuri kuzwi handisi mwana kwamatoro. Choti iya sezve chidaro ndikazi Alright, amai, handradzi. Mirai. Patasvika panapa. Pape kusunungurana nekutaura chokwadi. Zvekuti ndakanzi nani ndakazodaisa. Mirai ndipedze. Hatisida kupedzerana nguva nemhuri. Muri kuona mhuri yenyu yakaungana panapa. Harisi rugare rwokudaiso. Ende hamusi kunzi muri kupomerwa mhosva ino. Handiti muri kuzviona. Kana makakanganisa nekusaziva. Yasvika nguva yekuti aiwa izvi ndo zvakaitika zvakadai. Handiti. Even kana mwana wenyu akakufonera achiti ndiri kunzi ndiri mwana. Nhasi izvo rekumutora kuti ndaizviziva asi pamwe ndaitoshaundodza hama dzangu kuti chii. Nekuti makatizira mine pamuviri. Mira. Makatizira mine pamuviri. Muchinyadziwa kuti apa ndakanga ndarara nababa, apa ndakanga ndarara nemukomana wangu. Kana ndakarara nemukomana wangu, mimba yakanga yakatobata kudhara. Ndochoti chokwadi chatoda kuti muzive unless kana muchida kuramba muchiitira mwana wenyu utsinye. Nekuti tiri kunzwisisa machinzwa shona yatataura. Chitanga kuti taura chokwadi. Taurai mwana wenyu chokwadi pasana nhasi. Ina handisi kunjenga ini ndakabva ndisingazivi kuti ndine mimba. Pendakaenda kona kuyo kwamatoro. Kutotaura chokwadi. Pamakazobara uyu mwedzi nemugwasha wedu atati ndiye mugwasha wedu isusu handiti. Mwedzi dzakanobatana here kudai. Akabarwa uyu. Pakaita kuzosiyana pamadheti. Nguva isi ati kuti mwedzi dzakabatana here kuti pakabatwa nababa mwana idzi nditi dzakabatana here dzatati kumugwasha wedu matoro handiti nedzamangabva kuna baba dzakasiyana madheti nemwedzi miviri here mazuva acho kuti dzakasiyana papi chaiko chaipo. Napapa handizangu kuzonge ndakazozvierenga papo saitozviziva zvakandira sei. Vari kuti ndakabva ndabatwa nababa ndichoti ndibva ndaenda kwarisitu ndisina mazuva akawanda tinoti papasina kana wiki. Aiwa ndosati tiri kutika munhu anofanira kutitaurira ndama yako kwete kuti imimi vari bhozi mangwana akavanozwa mwana munzi wababa ndiani munzi womwana ini ndaifunga ndiwe kwamatoro pane zvine zvindauziva kuti ndibabangu akabara. Ndo baba akabara. Handiti. Saka ndakubvunza kuti zvakare kuti uyu akamuona nhasi anomuti ani. Wauti mukoma. Mukoma. Kewo akamuona nomuti ani. Mwana. Kusaidi. Matauriro. Ndi mukoma. Right. No, chakaitika ndichomudai somuzukuru. Iwo haisi dambudziko rangu wako wanga wakaromba mushonga. Yaenzi afana kusangana newe. Ndona weiripo. Kuzvinzwisisa. Izvinhu zvokutopurana ing'anga yava kanotsvaka kuMozambique zvakavakuwa mushonga kunzwe kuti zvako zvifambe
unobata mwana wako musikana unorara naye. Wachizwisisa? Saka toti mwana mushonga here kana toti mwana chi? Apa makarorwa? Apa makarorwa iso? Ndakarorwa zviro zvacho zvinoramba zvindonesa vanoramba eikwara. Saka ndakabveyo nyaya yacho yotoramba yeitonesa tiri mudare nanyamashi. Ndotobveyo ndotombowaya. Ndotsvaka mari kuti ndizone kuti tipedzi ndoende kotora vana ndakasiya. Ku birthday mwana ngozi wankuramba kutora birthday mwana. Kana sekuru wacho akwanisa kutosa birthday mwana samuchapaita sei? Neno wacho andona. Amuna birthday? Nditupa chezvangu. Saka mwana acharara masi asina birthday. Chitupa. Taurisai? Andisi kutoziva kuti zvezwa sei. Hamuna makarazeka kuti hamuna mubvira mamboita upenyu hwenyu. Andina. Alright. Ndikatimbira pane mukoma. Mukoma makadi. Zita ndiani? Nozi Messiah. Ani? Messiah. Messiah. Mugabe story. Story ndepi? Usisha sema ya sekuru wako. Alright. Chitudzai. Dambudziko rakasvika pakuti muzoziya sei kuti mimi zvikuitika mukati meupenyu ende ndezvipi zvakazoita kuti muzoziva kuti no zvinhu zvine chekuita nemazvariro andakaitwa. Ini chakatanga kuitika kugara kwandaita. Ndere kwandaigara ndakamhanya. Ndaigara ndichibva pamba. Ndaibva pamba izvo ndaitoita kuti mwanasikana yandaigara nacho pana mabhazi pamba papo. Taura kuti papanhingi pandaigara panga pana mai. Ndikutaura. Pandaigara mai. Panonzi pani? Pamarodo. Ndoshoona iyo. Ndopaigara. Ndopandaimbogara iko. Panoperera 10 ndanofanira ne 10 11 years. Ndopatanga kutonimhanyisa. Kuti havasi kuenda kumba kwangu. Ndakazobva ipapo ndichienda kufudza mbudzi. Wanga wakuti iwewe ndobva wako unofudza mbudzi? Ndakafudza mbudzi ndikatombogara kwandambogara kuti ndikwanise kusaita. Ndozobva ikoko pandabva ikoko ndopandamboenda kwandaigara namai. Ndaiti ndikatosvika pambo rakati nhasi. Mangwana acho ndaiti usiku ndatomhanyiswa kuti baba. Ndiani aikumhanyisa? Baba ndaigara nawo. Ndowainzi baba? Ndowaindimhanyisa. Ndaitova kuti yari kusaita. Usiku ndatoti ndasvika kwamba ndaingoswera ndichingofara zvakanaka. Asi zvemanheru ndaitomhanyisa. Ndabve zvitombodzwa kubaba kuvana sekuru. Tadzoka iko tombovataurira. Ndobva sekuru akabereka mai vako. Chaiwo kumubereka iwewe. Ibaba vaiti kudii? Ivo vaida vatakaudza kuti sekuru totogara tomhanyisa. Aiti dzokera iyo mogara iko pana pamugara. Todzoka iko tazoya futi zvewadaigara. Ndobva tambomhanya topisirwa imba yataigara. Tobva tamboenda. Akapisa imba ndiani? Ndo baba ndaigara nawo. Vakakupisira imba iyoyo? Aipisa imba pataigara pacho akabva apisa pasi dzacho tairara. Ibva ipano? Ibva ipano. Ndobva tazoenda tabva ipapo. Ndobva taenda onini kwamugari kusaidi kumabhodha ndokwatambougara. Waigara nani? Ndaizogara namai. Mai vanga adzingwa futi ko? Ndaidzingwa dhesi. Ndagara iko ndobva tazimbodzika kwasekuru futi kuyayo. Tobati ndakakuzere panapa pagare but akazoti nemazuva nemasatira chingoende kuti mwana ndokuudza kuti kana mazirama uchizoneseka nairo kwemuri kana mauda wazowaka muwaka usiti kwedzimba dzangu ndokumunowaka ari sekuru wako muwaka usiri kwedzimba dzangu muwaka usiri kwedzimba dzesekuru wako nditoa zvakanaka tobva tatobvairwa tinazonotadzoka kufuta kutanda urugara tega tati tingataura chinhu tatoonana chataura neumwe munhu asina basa ndo zvaitika izvo tapedza izvo ndafamba kwakawanda atozvika ndazvika kunoko
ndafambukati one day akaenda arikumbogara muchipingi ngagara echinafu akambogara marondera ikazogara mumasvingo anobva mumasvingo ndopandasika kuno zvamanje manje pandakaya kunoko ndobva ndauya kunoko ndopanditi sekuri ndosebhedha ndopati kunayako hapana ezviya zvituti tingatosamunichi beti pasinachi hama dzavo padzakwesu tiri pambati haifitiri kutorese pasina hama yavo nyama dzavo ngekuti dzinokwanisa kutosungisa asi pamasiripisi avo ndaizwa ndichitaurwa kuti kwese kwandaenda machechi ndaichiziva nini iwo ni mwana wakwasekura kuno ndikwasekura ndokumba kwavo nditoti ikasi une zvekuita namuna zvera nditoti handizvirambozini handizvizivi ndongozwa ndichingotaura panenguva ndichingodi ndichizviudzwa ndobva ataura kuti hapana chakaipa ngoti uritenderana nazvako ngongoti harina chingada kuzvaya kuti ngorumbiwa uchizizvo pandazoenda chechi nababa danda chechi nditosvika pandasvika pamba ndasvika nhasi nechina pataendawo chechi kumasoko kwatakaenda nditosvika pachechi patakaenda ndopataura kuti watosvika kakumba kwako baba vacho ndivapi wakaenda navo kuchechi ndimi watakaenda nopanofanira kuzara ipapo ndaura baba sekuru wako sekuru baba akazouya pandakaenda kuchechi kwavo vaienda ivo ndopandozi watoita basa tofamba zvakanaka uya kumba kwako ndopandati munoda kutaura ndikasi tozviziya tozotaura ndobva tose yakadaro ndobva tazombouya kuti panaa ndobva taziva futi izvozvo pataita chichikumbako sekumuziya izvizvonizvi ndobva ta izvi ndozviziva ko zvadini anonga zvichidini zvichitaurika sa hapana zvitingaita pane zvituku ndobva togara zvakadaro atina nhasi handina zvituku Nditi. Right. Amaita auya pamuri. Mwana achitaura, arikutaura kuti kukura kwandaita taitodzingwa kunzi hapasi papenyu, hausi mwana wepanapa. Imimi muri kuti maakuzozvisiva iye zvinezvi kuti haasi mwana waiko. Maidzingirwei? Iwona vaindoti iwona akatouya vakadhakwa ndopetaikorangwa dzimweni inguva zhinji wototi asaitorarapo pamba pacho. Ndozvataura izvozvo. Ndozvataura nemwana wenyu. Ndozvataura nemwana wenyu. Saka muri kuti imimi baba vemwana uyu nemurume wamaigara naye pane vamwe here futi vamuri fungidzira ndo baba vemwana kana kuti varume tu ivavo? Hakuna. Varume tu ivavo. Saka imimi sei muri kutanga kuti muri kuzviziva iye zvinezvi kuti mwana ndiwa baba? Imimi makakura mwana akakura achitodzingwa nemurume wamaigara naye. Inini chazvaita kuti tisakasazvizangi kwekuti kwendaihamba ndedo takaonasa kuzvibvunzisa vanga vasikandijekeseri kuti ndizoziva kuti ko murume wenyu wamaigara naye akazviziva sekuti haasi mwana wake? vaingodudzirana vega. Nani? Yona anga asikatonditauri kuti mwana uyu haasi wangu. Chezvinoita unaite kutotirumbira pamhatso. Alright, imi pamainzwa kuti vauya nguva zhinji agara kuhanjadzira. Pamainzwa kuti haasi mwana wangu, maiti mwana wani? Ndandisingani toziona toite kutotirumbira teshe pamhatso pavo. Aiwa, mirai, ndati makarara nevarume vaviri. Baba vemwana uyu. Alright, varume vaviri vamaifungidzira kuti baba venyu nababa nemurume wamaigara naye. Murume wamuri kugara naye kubva mwana achiri mudiki ari kuti mwana haasi wangu. Handiti, imimi ndimi amai vemwana. Saka maiti mwana ndiwani. Ndaindoite kundofungira. Alright, maita kunofungira, mirai, maita kunofungira. Pamakazara mwana uyu, chii chakaitika pachivanhu zvinokuratidzai kuti pane zvimwe zvinhu pane chireva pamakazara mwana? Mwana waite muhotwa nawo kuti saka anhu paite muhotwa ndokusade konini nekuramba ichema-chema ndopendaka kuramba kuyamwa waitoamwa so chaita waichema-chema nokubude mututu muhotwa. Saka taindozi chini endamwobatsirwa zvichapera. Saka ndeingohamba kwachonaye hakuna vainasa kujekesera chinyaya chona. Vaiti chii? Vaingoti ngashande zvinoti zvinopera. Ndopetakazoti mazuva amwe pendakazobve Chipinge naye ndazi ngaende Chipinge opiswe orape muhotwe. Pendakazobveyo
ndopendakazoya kumba iyoyo ndotozindana bangoti maini ndikatimbo mapretse kuyi kumba ambohleiwa ndopendakazobva ndoende kumba ugadzirisa ndazoende kumba ndipo pendakazoenda kuguma techizobatsirwa kwadhube pane munhu umwe akazotibatsira saka ndobva ndatosarayo ndotogara kusvika mazuva kutangwa ndandototi ni kumushanja ndodzokera ena pakazozonda kubasa ena ndo pakazotanga futi kutera ati wazi ndode mwana wangu murume wamaigara naye sani pakazondode mwana ndopinda saka hino unode mwana ane gore ne5 here savini mwana dini ndingakupe mwana yangu mwana uchakatsonga akati haiwa hamba yogara kumhatso ini ndiri kubasa kwamunyasa ndopendakaziva ndodzokera ndadzokera ina akazotanga futi zvenezi zvake zvezvizvi mwana atava kuma12 years echitotanga zvenezi zvakezvo alright pamusoro baba imi ndimi baba vemhuri nyaya yemakatanga kuinzwa rini imi baba muri pakona inini ndimi baba vakamirira mhuri yanditi hai nyaya iyi ini kuti ipinde mumusoro mangu kutotanga kutoizwa pagore rapera pasepeaita kumusha zvese izvi zvaitwa ini ndogara kuno kuchitungwiza ava vaigara kumusha kunana mukoma ndiko kune rudzi rwedu ini ndakatize ndakabveko kudhara 1980 ndichibva kumusha saka ndaingoraramawo ndiri kuno kutaura zvizhinji zvacho ndandisina chindinonatsa kupinda mazviri saka ndokuda kokuti taimboenda hedu kumanhamo kumusha ikoko ndobve taisvika tichinzwa kuti uyu mwana uyu aendeswa kune umwe musha wanzi izwa akuenda kunoripa ngozi musikana uyu anzi akanzi aenda kopuwa pafaya kuti aendeswe ikoko kuti pfuma dzake dzizoryiwa ikoko pafaya kuno saka kutangira ipapo ndipo pakatangawo kuvhurikawo pfungwa dzangu pamusoro peshoko remwana saka nokushupika kemwana uyu taenda kunhamo uko akataura kuti mwana haana chitupa sekuru handisi kuti ungagona here kuti agone kuwana chitupa ati iwo uri mwana kana wauya kutamba ndinogona kutaura wana wauito mashamwari edu oku ekuchitungisa vanoita zvechitupa tinoona anza yekuti kudini kana wauya nemwana wako angati alright saka haana kuzokwanisa kuuya nemwana wako mwana akazongoramba achipepisika sekutaura kwaaiita mwana ndokuchizondifonera gore rineri ati gore rapera nei gore rapera nei ndobva azondifonera ndiri kumasvingo chechindikata zvakanaka wazoenda kumasvingo sei handiri waida chitupa here waangadi kuti umboya kuno tione kuti tingakuita sei saka ndio mazuva akazonge atarisana nemavhotisi ana etinawo atiwe pakati ndo paakazouya kuno kumukomana auya kuno sekuru ndauya chichi hapana chakaipa ndichadini ndichazonoti ndimoita makoni kumashamwari yangu ndinoona kuti nyaya yako inogona kupinda here kana yagona kupinda ana mai nino vari kuno ipapo ndoda kunzwa mirai chitupa imwe stage toda kunzwa pamakaziya kuti mwana uyu ndeweropa rekwenyu makazoitawo chidanho chipi manzwa izvozvo handisati ndatora chidanho nondanzwa achiti akauya kuchechi kwenyu ndio penandakuenda pachechi manje izvozvi penandakuda kuchitaura saka sokusvika paakaita tapedza kukurukura nyaya yake zvitupa ina ati oraita zvinzwa chazodini chazomboenda pamakontono negoshetawo navari kuona tine anza here saka yanga yakutosvikawo hayo musi wechina kuti regai tiende kuchechi naye yangati neno ndinoda kuenda kuchechi ngati ngatiende tese muzukuru ndobva tatoenda naye tasvika kuchechi mweya wakataura pane mwana nganzi mwana ari panapa wendaona panapa ngasimuke uchosimukawo ngadziwe mwana ipo unoziva here kuti nguva yese yokurarama kwako kubva wakaberekwa wairondwa tsoka
ende nanasi uno uri kunoonekwa tsoka kuti uri pari ichitsvanga. Isusu mainamai nambuya vake vari kumba takatoti pamwe akaita mhosva tototeerera pai zvinganzi handizivi nganzi shoko raMwari riti kutaura naro panapa rinoti kwese uku waitsvanga kuti upinde murudzi. Saka nhasi uno zviri kunzi povave ipapa ndo rudzi rwako, ndo pouri kutsvangwa kuti unge uri rudzi rwako. Waitsvangwa nemudzimu yako kuti uri kupi. Hazvapere Mesiya? Ndizvo? Ndizvo zvinobatora saka tiritese. Saka ndobva ndati ini ndaandisingazivi hangu. Iye chitauri kwake tangopedza tsoro dzacho. Saka zvapera ipapo zvechechi takazomugwa tenda yedu kumba ino chafriday mashoko chingoramba chichingokura chingotaudzwana kuti makandinzi zvakambomira sei. Ndope ndakazoona mukana wekufonera sisi apa. Naisisi zvakambomira sei kunzwa kwako. Angati baba nyaya iri panapa ngeinoti ini zviri kutondishungurudzawo nokuti murume wandiri naye wacho windoti ndiye murume wacho kubva kudhara ari kungondishupa echiti panapa mwana hazi pano. Saka ini ndakazombofambawo kwendakafamba ndinganzwa kuti zveshuwa mwana uyu hazwe pano ndomuimo mamugabhimo. Yati ndazvinzwa mwanangu. Saka unofungei kuti mwana aone chitupa hanzi ini handichatozivi nokuti kwendinofamba zvinonzi mwana wekomba. Ikoko kwacho inini baba zviri kundiremera ngezvinoti kana uchiri kueuka teeresa ipapo handiti baba ini ndiri kuremerwa noupenyu hwangu ndikuyu. Upenyu hwangu unoti baba inini mai vangu makavaramba. 1 woenda kuvabereki vavo svika ushaika. Ndasara musha mei mondirepa kundiita mukadzi. Sure kwokundiita mudzimai mondipa mwana. Sure kwokundipa mwana usiku munondifambira futi. Murume wangu yandinyambori naye mumba umo haachandioni semukadzi nemhepo dzimukandiisa. Saka ini kwendinofamba zvinonzi ndakatovakirwa kamba ndoteketerwa varume vanopinda kwendiri nini. Saka murume wangu haasisina power yokuziva kuti ndiri mukadzi wake. Andiona otondisema kana ndichinyepa kuti apo ndazokanganisa ndiri kamwana zokutaura papo. Saka mweya iwowo wakaiswa muchimba. Hanzi pane chimba chakalakwa chingadirirwa doro. Saka chakaturirwa mazita evanasikana nevanakomana kuti tisaita chinhu chipenyu. Ngati iwe wakazvinzwa nani izvozvo? Hanzi handozviripo baba. Kana mozofambawo mechiteya nyaya ini shuwa ndiri kutambudzika ende zvanzi handizi ndega. Mweyawo uri kufambira vanasikana vese nevanakomana vacho kuti vasaita chinhu chipenyu. Ndirakunzwa kuna mukoma wane t-shirt kuti imi ndimo wakastoleka muri padhuze. Timbotaurayo kuti iyi nyaya yakamira sei. History yevanhu harapha yehanzvadzi yangu nemuningira muzvikuru harapha yakatangira kudhara. Ndaita zvekunzi ndaitiri mudiki but I think 2004 and 5 pandakabva kuno ndichibva kuchikoro kuno ndinogara kumusha parisitoku. Tete vangu vakarova mhiri taingodemura nemvura kuti rwizi urwu site varapa ini ndipana pamba pari padhuze nokusvika pamba pandogara ini baba wangu ndo papa vari padhuze navo. Asi vaiti vakasvika kuti tine zvirongwa pamba pane hanzvadzi yangu inonzi Lilian nakudzai vasikana vakuru kwatiri vavo. Vaiti uyu mukomana ane 4-5 years achikwidza pamba pedu pakadagomo kudai achikwidza achifamba leso akusvika pamba wanzi watanzi amajika emene uyu step iyi yemwana uyu amajika emene ndo zvaitaurwa ini handasingazivi ndati mudiki. Asi hamba dzangu dzadzakwedza kuti mafambiro ta mwana uyu baba vakazvidii vakazvibara.
Saka ndaingotori nyaya dzaingotaurikawo. But now taunozoti ndochokwadi kuti baba vakadi vakabata mwana. Iye mukunda wangu anazoti ndakabatwa ndozvimwe. Saka ndokumataro andai mazira ndoita nyaya iyi. I think ndarama 2004 and 5 iko. Ndosaka ndipapa ndanga ndichiti kose kwese kwaingotaurwa nyaya idzi even hanzvadzi kumusha ikoko nezvekutaurwa. Ivo hanzvadzi yenyu mudziviri ravo ranga risingasvike kuti mwana haasi ndowababa wavo. Murume aimudzinga. Iyo kuti ndaifamba ndakasingajekeserwa. Hama dziri kutaura kuti mwana ari kufamba kunge baba vakazvibara. Asi iye nanhasi haazive kuti mwana ndewani. Mapanzo hanzvadzi. Imi hanzvadzi mapanzo. Hama dzenyu dzaitaura kuti baba vakazvizvara. Hazvina mbononzwa kwamuri. Hamuna mbozvinzwa mashoko evanhu. Ona ngasikadudzi straight. Angoti kwai mwana akafanana nasekuru ake. Mazvinzwa good. Ibitimiraipa. Mazvinzwa imimi kuti mwana wayo akafanana nasekuru wake. Makafungei. Ndope ndakazototanga uramba teitora mtenesa. Ndope ndakazobva ndototi ninangu kana zvakadaro koni pamusha ndotokorera hangu. Kuti handina ngatoti mwana wodzingirirwe pamhatso. Ndoti ndinogarire pano kuti mwana akadzingwa apa mwana wacho ndiye uchakatsonga handiti ndizogara pakadaro. As all right. Yangu general question. Hamuna kumbofunga here kuti mwana ndewababa wenyu. Ndaindozvibata. Okay. Vapedza. Yeah, vaizvibata. Saka hapana munhu anokwanisa kuudzeni. Hapana munhu anokwanisa kuudzawo kana shamwari kana hama. Kuti musikiriti yemoyo yakasvika gona kubudisa sono munhu asakuudza munhu njeri kuti mwana wabva. Kana ipapa pasekuru zvakaoma kuti vanyatsobudisa murume wako haunovatendera kuti mwana ndewababa. Isiri kana aisisi secret. Asi kuti vangozvitaura chete kubudisa izvozvo kuti ndo zviripo zvinhu zvakaoma. Chitiudzai manje mwana ndowani. Ngwa baba. Baba wenyu. Mazvinzira koma. Zvinzwa. Musikana, wazvinzwa? Ndiani wako? Sisi. Autudi? Mwana wakabarwa ndewababa. Kwewe ndiani wako? Nasi. Hanzvadzi. Asi iwo sisi vanhu tombotaura toenda kumadzimai. Hauna kumbozvinzwa here kumhuri kwenyu kwenzi ihanzvadzi yako? Ndakangokuvawo ndichingonzwirawo manzwiranzwira kuti taita ana vakamborepwa nababa. Varepwa? Zvekuti vakazoti mwana ndandisingazivi. Okay. Alright, sekuru regai tidzose nyaya kwamuri. Apa tangada kuzongonzwawo zvedu chinhu zvakafamba sei. Apa tachenura. Pekuti mwana yadzinza renyu. Andizvita wakamuningira chai. Ningira. Madzikoma akaonera. Vangani madzikoma ako? Akawandisa. Yesa pa nevamwe sasi ndindega mudiki. Ndoga mudiki. Ndogotwe. Upenyu. Right. Itabata taichenura dai. Tada kuchenda pamushonga manje. Wakatowana baba. Uliko kumuchena nasi unofana kubviswa. Ende ndozvinhu zvakasungira vanhu vese. Awo vakabata yawo mishonga takavaudza vakatsanangura but havana ndafunga kuti achatsanangura nini. Ndogona kupatsanangura mambo. Tsanangura. Ni basa rangu rainga rekuchopa passport ndichidhirivhara ofu. Mabhasikoro zvekudhaya mahodha zveshe. Wenda ukatenga hufu 20 kg. Waidhirivhariwa macho yakuma manje. Zvikuzviziva ngazvizvi. Saka chine chirata pakati apa. Saka ndo basa rangu rendakawira muno muHarare. Kubva nekuHighfields kusvikira kuno kwaSeke Petiri. KwaHighfields maishanda kuti? Paseke pamuseka. Pamachipisa chaipo police paper. Then ndazouya kunuku. Ndaishandira paseke provision pakatarisa nehospital paipai yekiriniki yepamakomo. Saka yakazosvika nguva yekuti basa rinowanda. Musana wangu ndaiti ndapedza kushanda kupisa kumbani charani. Saka
kumbira mushonga kune muzukuru ndibatsiro veita sei pamusoro nembotaura chingadaidza kuti panapa kuti achinonzi chokwadi ndizvo chaizvo ndichokwadi achiputseukana ndizvo chaizvo ndibatsiripa Mwari nevadzimu vanogona kubatsirai nekutaura chokwadi ndizvo munoona nawe niitika yekudai uroyi kana mushonga yakaipa chaichai ukazvifumura kuzviramba zvinhu zvezvi zvinoexpire so zvinopera zvinopera simba bozi vanhu pachaseka ndimonere rinobva rabuda iwo nongo akuchinyara mangwana kuti ndibatsire zvifuti izvi zvatopera saka imi makada kunzvenga bozi mushonga wokurapisa bozi pana ndopa mushonga wokurapisa but mushonga haipanduki udya kusamunwa mako chakaipa kupuwa duma nezvimwe zvinhu wozodai ndomushonga kuti chitaura iyi ndendozopedzera yako kanganisa mhuri saka inini hangu asi kuti ndiwanze kutaura nechiudza kuti makapinda pagirazi makaona takataura nawo yedu unoti takapedzerana makabvuma makatenda saka apa toda kuti imi muchitenda kuti munoona makasununguka makataura chokwadi kana mhuri yenyu chaichaine kuregerera makamboona here mbavha ichida kuba yapinda mugame action handitika ichida kuba handitika yapakati yoda inotochimbwa muti iwe anondembere nokubera anonyaraka ndozvamufanira uroi saka wakangoonekwa zati zvandikuita zvaipa nokuzvitsanangura zvinopera zvega so kana kuti tanga unobvisa kungozvireura kuzviramba kuti zvinhu ndakazvibata zvakadai zvinopera zvine izvozvo ndicho chikwaniswa saka uyu titogona kungotaura zvakatoitika mishonga iripo kwesangapo mishonga kunzwa kubata mwana wako zvinhu zvokufambira zvakanaka but tauda kunzwa yenyu imimi mishonga yamakabata norungo rwenyu ndisananga kumhuri yenyu kuti sikazukuri ndakadai vanangu ndakadai asingati zvinhu zvipere munoona chingwa neshuga kumba chinowanda chinowanda zvishuwa saka ndangoti mashoko maviri matatu nditsanangura saka mangasunungura ndizvozvo chaizvo ndo chaizvo mukutaura izvozvo kuti ndakatotsvanga mushonga wokurwadziwa ndingati mbuya sokutaura kumutakaizwa kuti unochekwa kana vanepanapa kusamudzimai wangu mune vakazairwa mai vakuru mai vanobereka saka vakandicheka panapa vangapisa mushonga iwo chipisi chacho chetakabva nacho ikoko tingazonzwa panapa tingazonzwa panapa mababa nacho kuri uku kumuzukuru kwagogoyo iwo ndio mushonga wokutanga wechipiri wechi2 vakasungwa baba wako iwo vachiseenza nawo vachisenzera pamakombo vasungiswa nababa wakuyo namajika makatombosungisana kuti mashiro vakasungisana nenyaya dzei mukoma baba uyu vanga vari manager pashopu yamakomba kwamachipiso nokutora munin'ina wavo kuti uya pabasa munin'ina wavo ndokuya pabasa ari saagadi baba uyu kwakuba property yebasa kuenda koviga kusanga fama usiku nemotika saka zvadaro zvazoonekwa kuti stoko mukoma vakuweka ona zvakashota mukoma John mukoma majika kuti mukoma John ndo baba wewa mukoma Solomon majika wacho akazoita zvake mashiripiti mwana ndiye ainzi Solomon kana kuti majika ndiye akanga aitawo mbavha saka vadaroko vakazosungwa vese mukoma nemunin'ina vasungiswa nemuridzi webhizinesi makombo vavharirwa ii ndakazotaurwa nemuzukuru muzukuru yainga nyanga iyoyo ndobva azontaurira sekuru
mukubasa munozwa ere kuti ana mukoma wenyu vakasunga ngati handiyazvo kuita ka baba ke John ari kupe vakashaika baba uyu vakashaika saka makoma ino ndiwasara chitorwani chete mumusha mangu mwese ndindasara ndirwa saka ndobva ndadii ndobva ndati saka toita senza mandiuya kuno sekuru nokuti mukoma wenyu achaendeswa mukoti asi nyaya yacho inofanira kuti yaenda mukoti ioneke musoro wayo nokuti mukoma wako haana chaakaba asi kuti chii akabirwa nemunin'ina wake pabasa ndikati zvakanaka ndopetakaenda ikoko sekuru zvetinoita panapa sekuru ngezvokuti ndichakupai mafuta sezvo mukoma wenyu ari kupinda mukoti mangwana ndakupai mafuta endichakupa munozora mafuta kana makuenda mapedza kugeza makuenda kukoti kwacho komirira ana mukoma wenyu kukoti kwavo mazora mafuta endichakupai munozora kumeso nemaoko then modi moyenda kukoti kwacho vanonga vachizobudiswa nemotika kuuya kuti vave kukoti vichienda mumaservice mavo kuti vaakutongeswa vanooneka vasina mhosva antarisi zvangu asi kuma-89 ikoko 87 86 ndikati zvakanaka ndobva ndaita saizvozvo ndomafuta mamwe mushonga wangu wechitu kuti ndibudise mukoma wakazobudire mcheri chaizvo vakabuda wechitatu handizi takazozorowa mani wakukoma uyu baba uyu mani vanga vatobudiswa vatoshandira mari saka izvo somutorinawo tikarona katonzi vakasungwa kakoromora mhosva kunzoko vanogona kutovapa vakatobuda izvezvi kudai anga ari mupenyu aitova mafuta aitogara nawo muzukuru kungokupai kutozora ipapa muchienda kukoti yopera yaibva yapera kana utori naye wetoziva bheki nditori naro saka ndo mushonga wacho wechitatu ndiwe ndakuda kutaura wechitatu ii ndakazosungwawo ndaitawo madhiri angu pabasa ndasungwa mane madhirei madhiri ndokuti ndakatenga imba inini ndaishanda pasingatambirwi mapeisiri ndichitambira pei ndaiita madhiri angu ndichitambira mari yangu ndochengeta mari yangu ndokutora mukoma watenda nawo Botswana ndichivakwidza zviya zvoko odama wachi nezvakadada toya tumejena kuno kuma 84 86 85 imba maitenga upi kuchitungidza ndokutogara ndakutogara imba ichozo ntorei saka ndaiti ndikawana mari yangu ndokumbira mukoma ndokumbirawo kuti ndiende nemukuBotswana tinotenga ainzi materirini nemabheri bottom nezvimashiriko radio zvezvi nemashirikiri ndauya nazvo totengesa kuno kwamwe zvansati zvawanda zvemaredhio zviriko mazuva anaya toita mari yangu yoita umvuri saka ndakachizonodzimanje ndiri pabasa ipapo vanoona kuti ndatenga imba vakanyorwa shanje vakati ino akatenga mukoma aizviziva kutaurani kutaura kumurungu manje vakanoripota kumurungu yedu yendashandira wacho seke provision manje kati hazvinetsi kwautumira maseo saka maseo akasvika pamba pacho pendakatenga pacho inini munyati wendakaita manje handingati munyati kuti ukambiri kwake ndakaita kuti ndizodai mbe isina kutorwa ndakatora zita ramukoma vaitambira kubasa kwavo kune mapesi ndati mukoma ndimiririwe imba yangu zita munyoresai ndokunyoresai kuti ndimuridzi wemba mukadzi motorachi amainini venyu muridzi wemba kuitira kuti mangwana
Munozongo shifta chete zita renjita. Itopita kupanaka. Saka taronga kudaro tapedza kunyora mapepa oko. Vakazonzonge vakazonzwa neshanjo. Angati muningino kwakatenge. Murungu wacho kutaura murungu. Shando wako akadi atenga stay. Saka hatizi kuti akaiona kuti mari. Ndo pakazoya masiyayo. Oya masiyayo inda nditori kupi? Ndantori kubasa. Ndakatanga ndabatwa kubasa kwiye. Ndotenziswa kumasales. Makoni pe. Ndasvika ndabharirwa. Akusina option yekuti ndimboenda kumba. Ndovozosimuka manje mapurisa aya manje. Uchenda kumba unoverify. Kuona kuti chii chaitora mushopu chaitengesa chaita kuti aone mari yekutenga. Ndio zvakaitika ipapo ndobva vadini vaenda kumba vakasvika atezvara mudanda toati we kuno baba nokuti ndanda kuda kuorora mai mukadzi anobereka mukomana. Unakadzi angari kumdara? Ndinakadzi 2. Saka ndandaunganidza mari yangu according nemadhiri angu yaya ndikati ndipedze madzima yangu ese. Saka ndakatanga ndadaidza mai baba maiwewo kuti we kuno ndipedzerane nemi nokuti ndakuda kutora mumwe mukadzi. Mungazoti mari iyi mukasha kuorora mumwe mukadzi ngemari kubesa asati atipedzera. Saka baba sekuru vakauya namai guru ake nehanzvadzi yavo vichiuya kuti tizogara nini dare kuti tizoona kuti weekend yakwana tiendese mari. Ndope ndakanondima ndabata abate zvauya kwasha tsodza apo mari aisati yatambidzwa yatezwa ndobva ndaendeswa masero. Saka mukoma nokuziya kuti muzukuru wavo ane maitira anoita vakaitawo zvindakataurwa nemuzukuru zviyaniwo ndichiendawo koponesawo mukoma. Ndo zvandakaitira zvaakazoitawo mukoma oenda kondinuna. Ndo mushonga waitatu kuintroduce kokutemerwa kumwewe ndiwo acho ndatanga kutaura ndokuvadziwa nebhasikoro ndokuba. Saka maronga madhire nyimba yavapo yakazoenda kukoti yacho yakazoenda kukoti. Tapedza kukoti mukoma vaenda nokuti ndandingori kumaserwa vazouya nechikafu ngadzi hamunimanyara kuenda kukoti mangwana hanzi azvakana tungatiripo. Saka po akazozorawo mafuta oendawo komira kukoti ndobva yangonzi cha hapana resolve. Saka paimba yapasofa inani mamuzoro paimba yapagariso makazochinja ndingori inini vakazonyorawo kuti ichi chinjwa asi asati azokwanisa kuona mari yekuchinja ownership. Basi ownership ndiye baba wake pane iripo izvozvi ngebaba uyu neyangu inini vakazondinyoresa ownership iripo sebaba vangu asi mai vari papa ownership ndevekuyo ndozvatakaita saka imba haitengeseke aiva yakatosainiwa hai kukasara mari chete yokuti ichiuya mumaoko vakazopa mukoma vatigadzirisira kasara kungofinisha chete vakashaka mari yacho vanovhara ngoma wako. Mukoma wanga asitorina mari asi vana vavo vanotozvidza kuti mukoma vavo vanga asina vanga manija asi madhiri okutsvanga mari vairasika mbichana ndakatora vakoma mukoma wake ndakapedzisa chikoro chake nini ndakavatora kuko kuti vauye vaende kuboarding kuti mukoma mari munoshanda ngaisitarisana neboarding muchiuya mugare pamba pasingabhadharwi rende nokuti ndabudirira kadhini mwana uyu mukatambudzika nokutsvanga mari yerende kubere vana vanoda kudzidza hatizokwanisi kuvadzidzisa ndikavatora ndikagara navo makore akatoreba kusvikira vazongoshayikirawo pamba avo. Saka ndo mashoko mishonga yangu inini yainge yekuti ndiponeswe pamadambudziko. Tadakuronga rwendo rwokuti tibude tiende tinobvisa zvinhu zvezvi kumusha kwaigara baba ndikupi kwaigara baba uyu rekana kuti ava uyu kumupa sofa Mozambique. Tompinda sei Mozambique?
toenda patamandai straight. Mapano passport. Pane vanopinda vasina passport. Aya pasina pane passport atibosi tozovhiringwa manje zvekuvhiringwa. Kunopinda nekune passport motisikana motisikana. Avaite zvimabhodha pasi. Gate unotopinda mota inopinda ereko. Inopinda. Mota mona kuti Remera. Togolofia kapani dzinopinda. Kana pane mari zvawo seiti zvinofambirwa vanobvuma. Tinodhindisa paya paya. Saka pane Mwana anogona kuenda anonokonfirma ikoko tozoronga way forward Mwana na Sly tozvipedza musha anditi saka urundo mutemo kana unoita betsisa unofona iko kuabe yako ndichazama asi kune vakamboda nezvekuti vaita zvenyaradzo vaita kuti babudha panopinda muine mota mune mangopinda kana musikakwanisi kubhadhira mota yacho kuti ipfuure mungosiya mota chipabhodha ipapo mukwira malift ko uine chitupa chaita sei baba munina ngoma yakasaita mwana muchaita sei uzi avese vana ka pachitupa pachitupa anditi sofa mukoma wacho ari muhurumende kana kuri kuti zvaintaona mari kuti tigone kutoresawo kwakutonyoresa muti mutange mwana wenyu mwana wenyu wacha uti tisatambura kumuzukuru mwana muri mutanga nemwana wenyu ndokuti uyazwana chitupa ya certificate amairiwa wakafama tambe riri kwere kuti certificate kuti mai wakafa riri ndakambode kumbotore mafingerprints ndone chitupa saka mazanga akatiti ndakada kutoreswa ndimai saka hazvizozokudira kuti saka vamimi mambo mwese mazuko menye mwamutsaito mazuko menye rongai wefade kuti kubhodha kugadzirwa tongoti kubhodha pacho kuri kuramba tinoenda toenda kugermany pachibhodha patofana kufamba zvezveprofessional ndozangangwei ndotodawo zvimwezinandokuti ndijambobhodha futi ini pachangu pamutemo wekubasa hautovhumidzwa kuti ndijambobhodha ndofana kufamba zvinhu zvichi vana zveprofessional kuti kana tisavhiringwe ini passport aisinyaya zvaini passport ndinayo ndinayo zvekuti vamwe asiri hawo vanogona kuenda nepanokumbirwa titokumbira kumbodai timbodai tidai vanogona kufamba netsoka isusu edu tisina mapasipoti kutosvika pabhodha kuti haachamboenda pamba apo vanobvuma like mabhodha yafanike muna namozambique ayakanyanya kuretu kabhadhani south africa kana inenge pangu kana ndichienda kana ndakasvika usiku kwavo handitika ndingosiya mota kuzimbabwe kuno kati ndotojamba mukumbura mujiche unoenda kumba unorara tozodzoka ndatora mota mangwana ipapota zvinza sekuti tomboenda uko pane nyaya yakabuda mudare anditi mozambique tichaenda zvababa ivavo anditi mudare makabuda kuti baba vane mafuta avo vane kabhotoro pamba pavo pakashata padhuze tinoenda esinyaya saka asi totanga tamboendako ngatangana panorwa mozambique tanorwa zviduku tozodzoka topesa zvamudare izvi handiti zvasana koma musi kutaura ingwani kwaidzonde dzipi dziri kukonesa mukoma futi ndinichidika ndogoni kwatanese saka sekuru hatizivi kuti imi makasununguka zvarini kuti tipaninazuva ndikati naloti ndakasununguka ndechindinochokwadi kozi anowana pane pakatozara dei pangara pakadzara ndototi kana zvirwere zvarongeka kusana mangwana kana mangwana totosiyawo nhari baba varwere wavo titomhanyawo nempozi ndimi nematanga chekuti nini ndingati nini ndikasununguka ndikuswanga ndikakupedze handina zuva randakasununguka ende handina free panoti nasapa ndiri free nasotodoya kubasa nasenge ndada kutolova but sinazofuna sekuru vanhaaasoro vari kunetsa anoendeka kuti pepese ndozodeka kuti saradi sekuru mazofuna Sly kuti tatambura tozvigadzira zvichinhu zvinopera ano zvarumbi zvaio zvakapera zvakapera ndakashura zvese
apa ndine imwe futi imwe mundaraga nomukadzi akakuhwara kanotadumwa kuti kamugweja munhu makamona mafuro apa ndakakuuraya kutamba nenimi apa nhasi akubvuma mariichokwadi aiwa kubatsira munobatsira ndotokumbirawo kuti iwoyo mishonga yacho ipere muvana vatu vaone kuita dzimba dzavo ndigezo yangu yezoracho isusu toda kuti kana maronga chakakosha kuda kuziva kuti kwakamira sei kubuda pasi zvokuti kana tati tasunga kuno kuti akuenda ukwanditi then tozotsvaga mota inozotichungura tounosiya mota kuzimbabwe zvedutotsvaga zvimota kuti munhu angaya chimotika chinotisvitsa ndokakatizana mvee kati doro dakatitingopfura pandunge panonzi pandunge panopfura pandunge pautoenda mupamwe